Ndakakuita zvakanyanya because singai apa yakadambuka ndanga sina kuiswa mukati ndaitotya life yangu kuti amwaizi achindipedzisa kuti wakandisungisirei kufamba kwati kwakwa kutorwadza takakutotya wanga usikatonzwa noise muroti wanga usatobude kutya kuti pamwe ndiye angangonangana newe akakutemanisana kana kubaya nebaka ari beta ari mukati dari kunze because kuno kuti aigona kupesa tatopara futi musha because aingomutyora makumbo isu tatoronga kuti tikangomutyora makumbo zviri waisi asi sekuziva kwatinoita ene madhokisi anosvika 15 18 haina hama yacho ndobva kwabva tanga kuti imi mavinge papoti ndobva kwazongotisvipirawo mati mai vanombire kunzi muroyi but zvitofara zvingati kuti vasadzoke amai nemwana vari mukati. Yes, tichiri kuswera muri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHood Trends apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa around Zimbabwe naika. Nhasi uno kutaura kwatiri kuita tiri pa Chitungwiza Magistrate Court apo pane nyaya yanetsa yemukomana anozikanwa nekuti Matsotsi anogara kuSt Mary's aita mbiri yemarobberies aita mbiri assaults including attempted murder zvakare. Saka nyaya yake iri kutongwa iye nhasi. Saka ngatinzwei local residents nema victims vachitaurawo zvakare zvinhu zvinorwadza izvi ngatonzwe vachitaura. Ini ndinoitwawo memory Matanga ndaitofamba ndichibva zingeza 1 ndichitsika kuenda kumanyame kwamai vangu ndasangana nemunhu yakagara muna Chitungwiza then ndobva ndidedza kuti yakuno kuno ndiuye ikoko hana simba richirofamba kuekoko saka ndakatomira chiona mwana wangu then ndobva tanga kuda kuvhinikidza kutaura ndobva atombomiswa nevanhu vakuru tikanzi tisu tutaura nani namai Solo tikanzi aura tipedze kutaura ndakavamirira then ndobva ndatopedza kutaura navo ndobva ndatodzika ndichitofamba uye ndobva nditeera ndobva arikurumidza kundipa foni yawinayo nemari ndobva ndaramba foni ndobva ndatoisa mushoti ranga ndakapfeka mukati then tikanzi ndoda kubvarura hembe ndobva ndibata tisheti yangu aitondibvarura ndaramba ndobva svika pakuzonondinongedzera banga padumbu then ndobva ndazondoshidha neroko ndobva ndazondibaya ruoko ndozvakaitika kuna mabhura Matsotsi but so far izvi ndiri pakufara pakuti aiwa munhu ndatova nepisiwo ndakutombokwanisa kuti ndifambe because ndanga sina kuiswa mukati zvanga zvicharema because ndaitotya life yangu kuti pamwaizi achindipedzisa kuti wakandisungisirei asi apa ndotenda Mwari akamira nesu ndigomirawo ndigotendawo natete naTilda vese natete Tilda vazhinji vacho vamirawo neni handiri kunyepa pachitiko chakaitika ichichi because munhu atoni makezisi akawanda akaita vanhu vakawanda zvinezvo kusvika pastage ino yatave andotenda zvangu vanhu vazhinji veZimbabwe vamira neni nevegovernment vehurumende vakwanisa kumirawo neni kuti ndikwanise kuzoti munhu aende kumberi. Vamwe vaitotya kuuya kuzomira nyaya dzavo because munhu aichisa kuti paanobuda waitozoatakwa naye. Ruoko rwakakwara mapisi mazvigunwe 4 izvi zviri kusaidi zvakapatsirana nechigunwe ichi chihombe ichi. Chihombe chiri kusaidi izvi. Saka dokta wakatobatanidza kuti zvanoita sei kudzokera paposition. Vakasona nadokta ruoko rwakabhandejo apa kusvika apa. Vakadzama because vangasara padiki kuti dimbuke zvo. Zvigunwe 4 kwazvo zvichosara chiri 1. Sakamunzoone mbiri inzi anotora mabhebha achindoita sei achindomanikidza kuti tsabanga wondomanikidza ndorara nemunhu iyeye. But ini kumuziya kwangu aino handiri munhu andisiri wekugara mastreet handinyatsi kumuziya zvakare. But ndakazongonzwa history vanhu vachingotaura ukahwana chingopfuura vanhu vachitaura kuti Matsotsi aneta ari kubaya vanhu nemapanga anozvisa musoro. But apa ndakatozoona kuti aiwa ichokwadi pakazoita exam. Zozviona kuti aiwa ichokwadi because akanondikwadza zvishoma. Kwara zvakanyanya zvekuti kurikavha pandorarama nemabasa remaoko so far izvi handisi kuzombozwa kuti ndichaita sei. Ndiri munhu anoita zvekuwachira vanhu kuti ndiwane mari yekuti ndibhadharire ndiwane mari yekuti ndidye. Saka nawo utori hurema hwekuti ameno nokutenda Mwari ndikakurumidza kukavha ndikurumidza kuita sei kuitawo mabasa ndikupaile nenguva nemari yavo. Dai Mwari akatungamira ndikafamba zvakanaka. Kudzosa kune vanhu hazvichatobudi dai havo vakatombotumwa kana life mujeri chete. Because vanhu vakutopinda kana vanhu mudzimba chamupima vachitora ichi vanhu vachivabaya vachitora zvinhu saka zvinhu zvakurema kuti vandomikisana nevanhu vasingaiti izvozvo. Because so far izvozvi zvika vanhu vazhinji vari kufara ndonyepa kuti aiwa zvaita vanhu vazhinji vari kungoti aiwa zvaita. Chitungwiza yese yasvika pakuti aiwa taneta. Munhu wemukadzi asi abuse. Munhu wese abuse munhu wemukadzi ngaende mukati because kodzero dzedu sevanenge takadai soka
zvinonetsa makumbo angu akatozvimba neBP. Saka unonga uchiwa kuti woita sei apa ndakazvitakura. Ndashaya ndoita sei because apa ruoko futi rwaremara saka ndakushaya kuti basa racho nokuti ndito ndinotenga preparation. Handichakwanisa. Yakabreedha zvakanyanya because tsinga apa yakadambuka. Zvakare kuti zvakabreedha ropa rakanyanya kuunderstand. Ndonzi John Dax. Bati Bhulamatsotsi murashungurudza kuti munharaunda nevanhu vari kunzi akacheka mumwe mukadzi muraini medu matogara but akacheka mumwe mukadzi ruoko but chinyadzi dzakamuchekera papasina nyaya but semunhu haada hurumende matibatsiro mukomana yapinda mukati bhozi ashungurudza nharaunda yese kuti adzoke bhozi kana mukadzi oenda kutomuchera unotenga muriwo chaiwo muraini bhozi munhu aringombire kucheka vanhu but isati tasiri nyaya dzingakacheka vanhu kuti mukadzi aringofamba akazvitakura but nemukadzi anokwanisa kuzvitakura but ukaregera makaita acheka mumwe mukadzi akazvitakura nyaya hatisimbisi but Bhulamatsotsi kuti dai asina kudzoka ndiri mumwe munhu akazvimirawo asingaputye Bhulamatsotsi zvake kuti anochekawo vamwe vanhu but hurumende aribatsira mukomana asadzoke ambogara makore achiona kuti mujeri makamira sei paramhosva kwakamira sei ngaagareko kaasadzoke isu tiri vanhu ekutoti hatisi kumuvhundikawo munomuraya but kwete kuti tiri kuno everyday but ashungurudza vanhu munomura nharaunda yeSt. Ini nguva yandanzi kuti yareba ndonga ane 2 years achingozviita but anga asingabatike ndofunga mai vake ndo vari kunzi vanokwanisa kutoroya kutoti chero akasunga anodzoka mai vake anombire kunzi muroyi but sofa mai vake vavaka ndakazwa ndakafa zvingaiti kunzi vasungiwa zvitofara zvingaita kuti vasadzoke kana mai vacho vese vagare ikoko ngavagare kujeri ikoko wadzika vakaramba vachidzoka mai vacho arina vachingopara mhosvite mhomzi vangu vanokwanisa kuti ningobaya vanhu but kana ari kujeri ikoko ngavagare kuona mai vake vangopedzera mhosvi dzavari kujeri ikoko. Saka tiri kunzwa zvikuru kuti mukomana uyu anobikirwa doro zvakare kuti akwanise kuti anga achiita chimbavha chake. Mungatsanangurawo mhuri yeZimbabwe kuti doro iri rinotobikwa kumba kwawo kuti apemberere shavi rake rekurobha. Mai vake ndo vatodza vanobika doro ende vatodza nemushonga kuti abude kujeri ikoko. Vamwe vacho vari kusvika kutotaura kuti mukomana akabuda isi totosvika kutozi ndabayiwawo zvikanzi akanzi abuda isi totoziva ndabayiwawo bhozi avanosvika kutaura kuti ndikazoti ndataura hanzi akazobuda iri azonangana neni akuya kuzondibayawo but sofa ini handiri masikavhunge kuti ndikatora nyaya ndikutaura bhozi iye vakomamwa vanokwanisa kutotora nyaya dzake dzakazara but ukati vataura izvezvi vanosvika kuti akazobuda ndokozonanga ndobayiwa ndofa nemukomana iyoyo aritonzi iye aibata munhu anofamba chero aringotenga muriwo anongonongobata automubata chero angotumwa chero sauti akasara nechinyaya ngonongombata otomutorera mari yese hurumende ndo vanhu avafanira kuti vagare kumajeri because ndo vanhu vanopara mhosva achitemba kuti pamwe ndounozodai but senyaya iri paka mukomana dai tambotambogare koko ambonojerorodza sei mhosva inorwadza sei. Tinonzwa kazhinji kuti akasungwa hambogara aringe adzoka zvakare saka tingati chii mishonga here iri kushanda iyi kana ini ndonzwa mai vako ndo vanonzwa nemishonga yekuti akabuda iye anokutora mushonga wacho ikwanise kuti mai vacho ndova mushonga yekuti anobuda akasungwa mai vacho ndo zvakasungwa ndakazoti vakasungwa but ndova nemushonga yekuti akasungwa anobuda. Takaonawo mukoti zvakare vemalocal residents vaitaura kuti Bhulamatsotsi uyu aitodya mishonga ari muchibhokisi chiya chiya. Mungatsanangurawo kuti yenge ingaiti mishonga yekuti akwanise kubuda here zvakare kana kuti ndozvinozoitika bhozi inyaya dzekuti vamwe vari kutotaura ipapapa roti haana mazuva adzoka but ndo mai vacho vakasunga noti abude but mishonga yana inobva kuna mai vake kana hama dzimwe dzacho vanongodza zvoitika but ngoma tototi bhozi ashungurudza munharaunda ngaagare ikoko bhozi achazobaya kana mukadzi wangu achitengawo muriwo mangwana ndonoti tumo ndiri pamba tochatenga muriwo mangwana ndongoti abayiwa mukadzi wangu. Alright, yeah, ini ndonzi Wadu Badu. Basically munhu uyu agara munhu akatongokura achita basa rake rekutsara masini tora zvinhu achidii kuti Matsotsi uyu anotomboda kubaya amai vake saka amai vake atoriwo mubereki ari papfungwa nendangariro atorwadziwo nezvikuita mwana wake anotodawo kuti mwana wake aite sevamwe vana. Saka takatarisa tinoziva kazhinji akatokuvadza nekurobha vanhu vakawanda. Mungataurirawo mhuri yeZimbabwe vanga kana vamunoziva nhamba yevanhu vanoziva nekukuvadza kwacho kwavakavaita. Aiwa anoto inini andinoziva kubva zvabva kusauti it's more than 8 but inyaya dzekuti tinongodzwa pavanoenda kumabhawa kwavo ikoko
unochekana unodiwa but I think zvikuzoda kunodzokera futi panyaya yatataura yekuda kunonoti kunana mabikwa doro kudi pose pamwe pacho zvesho unonyatsona kuti munhu zvaari kuita haasi kutozvidawo but zvikuita se zvikutomutsoma chaitomutsoma aitotaka panapa taitomupa mari chikafu ototenga sadza ototi amdari. But like last time pane kwakaitwa show ya Chris Brown achitotaenda wa Chris Brown kati aiwa mauda mubira futi vaniko anditi abato kuti ndakasiya zvekuba mudhara but ndandwa ndo zvekuti ndigeze mota ndikaenda but natural iye story muropo anototsara amazina anototora like apa mashops apa isusu ngwatsogo ndisi pana pamotent basa anditi unozongosvika mamai akutochema vachitwa vabvutwa zvinhu because akangosvika kanoti ndipe icho but uisa mupabheki akutorwa pasi saka isusu pavanozvena kutoreza alarm apa mukatanga kutomutsvaga mukomana munotomushaya anditi unotozombata mangwana but unosati mazuva ano manje ukabata munhu mangwana pasina umbowo wemhosva kazvinezvi kuti changomusvikira ari panzvimbo tatapedza vatangopedza kana chipa but dzakawanda dzacho nyaya mukomana anobva panzvimbo fast saka toita seni vanhu vakadai tovadzosa iri back in the community vongoramba vachiita iyoyo itori nani start hazitobude mukura kukozi urikuona kuti inini ndikuzama kutaura kuti uyu matsotsi ndewangu zvikutodaro munhu wandinotokwanisa kutopa mari yesadza kuti angotenga sadza zvambogara mukati ambowandira mukati zvekutodaro kana zvichiita akadzokowa achimudhara asakwanisi because I think ari better ari mukati than kunze because kuno kuti aigona kupesa tatopara futi mhosva because aingomutyora makumbo isusu tatatononga kuti tikangomutyora makumbo zviriwa isi kutyora makumbo ndokwanga atongo best option because anenge asakwanisa kuita tumarunnings twake tototo titongoziva kuti akupota achigeza ake mota ari apa pada asina makumbo saka kana ari mukati ane makumbo ake zvitori yambiro yatikatoda kungohapa ndeyekuti uri kuona kuti kangoma kakazoramba kungoririsa kanenge akutosvika kwekutopedzisira kwacho because ukuona kuti community tinge tichitoona zvakana nekuti munhu anenge achitengesa madrugs wedu pambacho tinenge tichitoona but tinogona kusipedzisa kusvika pakutozojamuka zvekutotika tinongopedzisa tarimadzana because zvakafanana nemupana iyu tatatongofunga kutyora ari makumbo but mhosva inozokudziva kwatiri saka tikuti vanhu ivava kana dai zvaiita vakanomubhuya kwekweka ngavambowandira mukati ndokwavanodhisefa kuwandira ngavawandira mukati takambonzwa zvakare achinzi akauraya imbwa yemapurisa takatarisa imbwa yemapurisa inongototorwa semunhu because inototambiriswa mari takatarisa I was shocked because ndanga ndiripo pakaitika incident iyoyo mukomana asikabatiki zvikatora nguva yakati rebe but I think challenge iri pakuzonodzoka kwake mucommunity hedit been kuti pazvikangoitika pekutanga mukomana akamboenda kwenguva yakareba vanhu vaigona kunzwa zvakavarerukira kubatsira because vanoziva kuti mukomana anoenda for a long time but kana munhu achiti akaenda obva aita kana 2 weeks paanodzoka anobva zvichikokubvunza kuti iwewe ndiwakambomara paipa noti kuti tenge tichimutya but matsotsi vanhu vanenge vakaita kumarara anoona uchimunhu chakatakwatakwata isusu maybe nenyaya yekuti takakura tese anenge achitoziva kuti avo ndiplas vangu saka anotongomeka sure kuti wangotarisa kusaiti obva atongopara mhosva obva aita sepazvikuti pamwe pachitaitosara todza kuti matsotsi ambosvika panapa and it's most like last time akatombotorera mwana wangu chaichaine iphone but akazodzwa kuti mwana wemukomana akabva iPhone yake saka haasi safe kugara naye because right kodi anga asiri mwana wangu ari mwana womwe munhu saka tikuti kana zvichikwanisika mukomana ngaatombowandira mukati ozongodzoka kunoku achembera akatobata kana mudonzvo asisakwanise kuba because for as long as akadzoka achiri able bodied anokwanisa kuba but akaba futi idanger kwaari iye because vakomana vachangopedzera vamutyora makumbo because it's not like kuti vari kuitira ava havana zvavanokwanisa kuita but vakangotarisa kuti mutemo unofanira kuita sei unofanira kuita basa rawo because ukamurova akatyoka makumbo iwo ndiwaita sei ndiwapara mhosva saka apa mutemo unofanira kuita basa rawo and totofara kuti at least zvinezvi zvamauya imimi nefollow up yangaita zvasiyana manje nemamwe mascenarios ekumashure nekuti unopedzera wakutomanikidza complainant kuti naiwe uri kufonerwa kunzi uyaku but wewe anenge achitya futi kuti mukomana achamutera saka maybe follow up ikaitwa nemimi tinge tase anotoonera anotrya kumeka sure kuti kana abva nemunhu pamashops like pamashops abandisi akatoona kuti panapa anosesekedza munhu wake but moment yaunozongonzwa munhu achema watongoziva kuti mukomana achi vamwe vacho tatombva vakurosesa parodi apo pane zvimarora titongo vakurosesa tikangoona mukomana ari pavicinity maiza kana as long as angoripo obviously ndiye anenge apara mhosva because anotopara vanhu vazhinji vari kuchema kwazvo namatsotsi panhau yekucheka vanhu nekubata vanhu nekutorera vanhu zvinhu zvavanenge vainazvo saka tinoti kuvakuru venyika tibatsireiwo vari munharaunda pauri pawakamira ipapo une basa munhu wese pauri ipapo ngatibatsiranei kana tinge tanzwa matambudziko munzvimbo yatigere kana tanzwa anochema ngatibatsiranei
ngatibatsirane mhuri yeZimbabwe tine urombo nechiitiko chiri kuitika munyika. Tigoita chishamiso zvekare namai vamatsotsi vakasvipira mukomana uyu vari mukati medare, zvinova zvinoshoresa chaizvo, asi takatenda vakuru venyika nekuti ipo zvinezvi amai nemwana vari mukati. Tinokumbirawo tibatsirikane muSt Mary's. Tine nyaya yakaitika kumashure, takambozama kuti tibatsire matsotsi timuise pachinzvimbo chakanaka, asi aiwa apa taakukundikana nechiitiko chatiri kunzwa chaitika pamai vakazvitakura. Munongoziva zvekare kana munhu akazvitakura mwana mucheche, mwana mudiki, kana takamutarisa kana akatakura mimba, asi matsotsi akasvika pakucheka mai vakazvitakura, mai vakazvitakura akasvika pakuvacheka kusvikira avakuvadza kusvika nyaya yacho yazoendawo. Saka vanhu vaakutya kuti mumupe bheo ave panze kuti angagona kukuvadza ruzhinji, uye ruzhinji ruri pano pane vanozikanwawo namatsotsi namai amatsotsi. Vanhu vanenge vachitya dambudziko rekuti vanogona kuzosangana naye vakaitwa zvisizvo. Isu mhuri yeZimbabwe toitawo hana dzedu ngadzive hana, nekuti patiri panapa titori vanhu. Hana dzedu ngadzive hana, kwete kuti kana moona matsotsi moti zvanhu zvakati. Munhu wese ada kubatsirikana, nekuti dambudziko iri nhasi riri kwanhingi zvakafanana nerufu. Rukashanya kwanhingi unochema uchiti zvaiwana ngwarati, asi rukazoya kumba kokonewa kuchema kuti mai wezvangu, wakukanganwa kuti nezuro rwakanga ruri kwamai nhingi uchiseka uchifara kuti zvaiwana ngwarati. Ndo zvakafanana dambudziko ratinaro nhasi pano, kuti mumwe namumwe ari pano ngaacheme nedambudziko sanga nomwe munhu. Ngatichemanei tiri mucommunity, ngatirwadziwe nechiitiko chaitika pane umwe munhu, ugozoziva kuti chese chakasikwa panyika chinogona kusangana newe, sekusanganawo kwakaitawo mai vane nhumbu nedambudziko ravo. Zvichinzi pane 15 cases dziri kure dzatinongonzwawo semhuri yecommunity dziri kubata mukomana anonzi matsotsi right. Pana mukoma vanonzi mukoma matsotsi anobla matsotsi ava inangu handevati bla bhozi unhu hwavaiita hwaishungurudza vagari vemuno muchitungwiza, kunyanyanya vagari vemuno muSt Mary's, maererano nekuti vaibata vanhu rafu, kuvatorera zvinhu zvavanenge vainazvo, mwacho kuvatorera mari dzavanenge vatengesa, vamwe vacho kutorerwa nekubunyikidzwa pane zvanhu zvavanenge vainazvo. Saka kuna anonzi matsotsi inini ndiri kunyanyofara zvakanyanyisa maererano nekubatwa kwakaitwa achipidzwa mukati metirongo, nekuda kwekuti taane mufaro pano panze, takwanisa kufamba mune zvakasungunuka, takwanisa kufamba tisina kutya. Kune avo vasara vachiri kuita unhu hwakafanana nevaitwa namatsotsi, vasara vari kuita unhu hwakafanana nevaitwa namatsotsi, ndine urombo kwavari, nekuda kwekuti mutongo wacho kana ukasangana nawo varusangana nemutongo wakaomarara. Ndikarangarira kumashure uko, tikadzoka kumashure, kune aiita unhu iwohwo ainzi Nyasha, aibuda nekwachigwanyika kuzasuko. Iye aigona kusvika ngotorera zvinhu pamusika otoenda, but zvaakasangana nazvo manje akazosangana nezvakaomarara. Akasangana nemunataisireva kuti anotorera munhu chinhu nebanga anofa nebanga. Inini nekuda matsotsi ndinoti apuwa kana life in jail, because unhu haaita kwatiri susu vagari vemuchitungwiza vanga vasingatifadzi, vanga vasingatitire zvakanaka. Taitotya kutengesa. Kune vamwe vake vasara vari kutenderera futi munhu tikutotya kufamba tichitengesa, nekuda kwekuti vanogona kungouya voita zvaitwa neumwe wavo ari mukati wekuuraya imbwa nekuita zvakaomarara. Saka tiri kuti isusu kuna Major City kana vanga vasati vamutonga angawambe life in jail, because hatisi kufara nezvaakaita, uye hatisi kutofara nezvaari kuita mukati menharaunda. Ari kusvibisa nharaunda. Vazhinji vachafara nekuda kuti hama dzedu dziri kumisha dzikanzwa kuti tikuenda kuSt Mary's anenge autorwa nehana, kuti kuSt Mary's kunosangana nevanhu vakafanana namatsotsi. Kana nemiwo mukoma murimi muchibva kwamuri kubva munonzwa sei muchina masangano munhu akafanana namatsotsi? Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvoshungurudza, because anokutorera zvinhu zvaunenge uinazvo obva aenda nazvo, okutorera zvinhu zvaunenge. Ndatobatikana mukoma, ndabatikana nezvaitwa navakomana. Tino urombo mukoma. Saka vanhu mbavha dzakadai tingadzidzosere backing community dzongogara semagariro adzaingoita. Idzi mbavha idzi hadzifaniri kudzoka mucommunity, dzofanira kutopinzwa kwadzo, dzofanira kugara mukati chavo chaivo mavasingabude, because vakadzoka nokanganisa nharaunda. Komana wakaye mukadzi wangu airongedza zvinhu akuda kuti akuenda kumba, yanga ane munhu anonzi Aukatana vaida kutora zvinhu izvi, vakazobatsirwa nevamwe anonzi Maivisi pane musika uri padzasi apo kuti asatore zvinhu.
ini tinosvika ipapo ndobva ndabvunza ko mufana Alvisi ko zvezvauri kuita ndamukomana asina ziva kuti chimusika mukadzi wenyu tinaya tiri kutamba tiri kutsvagawo tisina mabasa saka tichitora zvinhu zvevanhu tichibva tangoti apa tinosadaro vakomana zvakanaka here kuita kunhu kwakadaro tichizivana indogara munashanda yechituru nogashanda yekutanga zviriko here zvamunenge muchiita ndobva zvangopera zvakadaro tichibva ndazotora hangu zvinhu zvacho mufana uyu anoshungurudza pana mwaka ane munhu mukomana wakacheka fune ruoko handizivi kuti akaenda kunomhara kupolisi here ndiona kunge anoshandisa mishonga vanhu ava pakuita zvinhu zvavo nekuti zvinhu zvacho handikoni kuchena kwazvo bcause mukomana iye waakacheka ndakatosvikawo ropa ndikatomubhandejawo but hatauziva kuti nyaya yacho ndiyei hatina kuzoibvunza zvangoperawo zvakadaro saka munhu anotoshungurudza zvinhu zvaanenge achiita zvacho zvinenge zvakadhakwa ngoziva kuti mukomana uyu anoba handitika shungurudza anotoshungurudza mukomana uyu zvakanyanya asi zvinhu zvacho haazvitarega anikuto netimu ravo mumwe wacho wainge anauya neremberedhu ari kuenda koyo yonga vagara naye uya ari koyo ari kuenda koyo vakatani vanga naye paaida kuita zvavaida kuita izvozvo vachizoramba kuti aiwa hatauziziva kuti mukadzi ndikati asi muchitorereko zvinhu zvevanhu zvikandititsvaga kuva mabasa akona saka tichitora zvinhu zvevanhu mabasa kana tosina munhu zvinani kuti utsvage muchokubata kusina kutenga ugodha musika uchiita sezvatiri kuitawo izvozvo zvinani hazvireve kuti isusu mabasa tinawo tinototiwo vakadziwo vachitengesawo kuti titioma mabasa atinenge tichiita nekuti izvozvo kuti munhu anozopedzisira achibata vanhu inyaya yekuti anenge asingadi kushanda usimbe saka munhu akadaro anofanira kupiwa mutongo unofanirana nezvaanenge achiita vanhu mukomana anototyisa kuti paunotofudzana naye chaiye unototya utototi munhu uyu ndosvika padhuze naye here nenhau yake yekuti kana akangosvika unomwana anokubuditsira kana panga pese paasvika pese ingori panga saka isusu toita sei munharaunda takutotya nenhau yake yekuti akangoti paasvikira akutocheka munhu osvika obaya munhu nemapanga mbavha dzanyaya munhu muchitungisa panenge sichishandisa iye matsotsi ndiye atonyanya isusu tozoitwa izvo kuti isusu tinenge tichiti kana toona kuti mbavha yatibira toramba tichipa kuti rambai chete muchiida mbavha iyoyo kuti irambe ingori panzvimbo isingabatwi isingasungwi chirudzi ichocho chekuti isusu toraramira mukutya tongogara tichingoti tiri mudzimba chanota kutotiza kuti munhu tinobayiwa nemapanga tinourayiwa nembavha mbavha ndadzisunga ende mbavha ndadzigara mumajirowo ndadzisakubuda dzakangobuda kunoko isusu ndosaka muchizoona varoyi vachisvika pakuroya munhu nekuti nhau yekuti anenge ndanzwa nenhau yekubirwa vanhu ndavaura kutoroya kwatonani utonotototo varoyi vachivashoma ndavaroya iyo mbavha idzodzo dzaba inini chee ndakatosvika pakutosvikirwawo nembavha ichitonditi hanzi ndine mari yangu yandakasiya mari yenyu yemakasiya pai pamakasiya voda kundibira inini mari pamusoro pasvo saka iye ndiye akatosvika achiti ndine mari yangu yandakasiya kwamuri mari yangu yandakasiya ndakati handina mari yenyu yandakasirwa panapa ndakasirwa nani ndopa akatozobva achibhabisa chanzi ndisistirani vangu wozondisiya pakunditi nekuti wandiwana kuti unondiziva kuti ndisistirani chirudzi ichocho toshanda here zvinorwadza ichi chokwadi so takatarisa mungataurawo vamwe vane nyaya dzamakambonzwa vakakanganiswa kana kubirwa kana kurobwa nabhlamatsotsi here vanhu vatorika vakawanda vanobatwa naiye mukomana praza vatone shamwari dzavo vamwe vacho kuti titozovataura mazita acho zvinototonetsa kuti nekuti anenge vatone dzimba dzavanononosvika vachitononohwanda vachinonogara varimo vanogona kuitiswa kana mwedzi kana maweeks variko vachigara nevakomana ivavo nekuti anenge achitomudza kuti ndiri munhu wandabira saka ndako chimbondichengeta aiwa ndavasunga vagare imomo mukati ende kana matozoona kuti zvatonyanya kana kutovaisa chaiko kwekuti anodimburwa musoro nekuti isu tatonzwa tashungurudzwa hapane musikana yangeri watengodzana naye aiti akasvika pakubayiwa atinzi uya tisangane saka musikana akaramba kuti uya tisangane akati ina ndokwanisa kuti ndisangana naye akabva ngochekwa achibva abuda achitiza ini ndaramba kuti asangane naye mashoko andida kugara ndakupai vanhu venyika ino ndeyekuti mbavha ngatisadikurudzirei kuti vanhu varamba vachida mbavha ndivo vanhu vakatoipa zvachose nekuti vari kukanganisa dzimba dzakawanda ende kudzidzisa vakudzidzisa futi nevana kuti vaite basa rakuba hazvikurudzirwa zvekubezva nekuti takaita ngavatsvage mabasa vana
kutsvaka mabasa ndochaiko pasi mutoriro futi wanyanya futi kuitisa kuti vanhu vakakonzera kuti vaite umbavha hwekuba uku ndavasungwa vanhu vari kuita zvekukotirwa nokuti ndomuri kubuda futi umbavha dzachimwe inini chemusi unoye ndakatotoendesana nemumwe kukoti andipindira mumba apa mafoni imapawabi takatongodzwa kuti kana muchifamba fambai makangwarira masikati kana anga madeko haana nguva haatye mapurisa saka beware neupenyu hwenyu tatichitotya tachingokumbirawo kumapurisa kuti kana amubata ngavamubatisisa zomuone mangwana tete akutotya pamwe kumira kwatakateta nemi anogona kuti sport obva atozobaya munhu anoenda kujera achidzoka saka chikumbiro chedu chekuti ngaatopikewo mhosva dzavo yambiro yedu tinongokurudzirawo kungoti munhu ngaashande munomuka nohodha madomasi ako ukatenderera nawo ashanda pane kubvutira munhu zvinhu zvake upenyu hwatiri kurarama hukurwadza atongokurudzirana vakomana kuti shandai ukashanda zvinhu zvinoreruka hauzofungei kudhakwa uchida zvinhu zvemahara zvokungobvutira munhu waunenge wangoona akada kushama ubva watotindokuuraya akasangana mapurisa asati kubhadharwa unototya kutaura munhu anenge achiita chinhu chakaipa munharaunda nekuti mangwana unomuona vese havasi vemishonga but chikuru kumapurisa uko vari kuita zveutsotsi vakawanda vanhu vakuita zvakaipa maripota momuona mangwana anenge ava nemakuwa kutotyira upenyu hwavo aiwa ngatombovharirwa adzidzire mutemo kuti chaari kuita ichinhu chakaipa paupenyu totogara takasuwe zvine zvinenge chingocheuka cheuka ukatitamira hapana munhu anokununura nekuti munhu anenge achityirawo zvake kuti ndogona mununura anofanira ofara nekuti kufamba kwati kwakwa kutorwadza tati akutotya wanga wasikatonzwa noise muroti wanga usatobude unotya kuti pamwe ndiye angangonangana newe akakutemanisana kana kubaya nebaka mashoko angu ekupesera ngavasungwe vanhu ngavavharirwe munhu azive kuti zvandiri kuita zvakaipa kwete kuti mangwana tinomuona akufamba zvemunharaunda achibata vanhu hatifare nazvo ngaasungwe tisangonyepera kuti mushonga mapurisa ari kukatwa mari mangwana ona akubhadhira 500 abuda obaya munhu nebanga okubvutira munhu foni hauchema haudi hapana anokununudza vanhu vanenge vatotyira upenyu hwavo nezviro tatirikukota tangoendawo sevamwe vagari vemuselmes tichida kunonzwa kuti nyaya yemukomana akasungwa uyo anonzi Matsotsi iri kufamba sei then taenda kukoti tangosvikawo pakoti paipai nemumwe wangu anonzi Misha tasvika pakoti paipai takawana amai vaMatsotsi nehanzvadzi yacho vari pakoti vanga vatogara sai tatangogarawo sevamwewo vaida kutirirawo nyaya saka kusvika kwazoita Matsotsi pakoti paipai achibva paSelmes police station panga akachengetwa achisvika kuti atongwe pachirungu magistrate court ndopatakasvika amai vacho ndopakasumuka hamene zvavakangotanga kungoitawo isu patangomirawo semaonlookers chingoona kuti vanhu vari kuita sei mukomana apinda mukati mukoti memeya isu patasara hedu takamira panze amai vacho ndopakabva vatanga kuti imi mavinge pakoti ine nemwe wangu patangoti ano isusi tangouyawo kuzomunzwa nyaya zvakamira sei tina kansela zvanzi hamukuziva nyaya dzenyu muda kurerera mwana wangu kuti apinde mujeri inini ndikabva ndati mamuzini inini inini ndatongoyongonzwawo nyaya kutoti ndaroerera handiroerere munhu bose paakaita zvaakaita ndanga ndisipo ende handikwanisi kuroerera munhu asina zvaakaita kana kuti ane zvakaita ndisiri witness handisi witness but ndingori kubenchi ndiye ndakangogarawo sevamwe ndichingonzwawo nyaya ndopabva tanga nyaya ipapo hava tanga kupopota kushauta hamene kuti pamwe pane zvavanga vakaitiranawo nevamwe wangu andani nawe ndopakazoti pakupopodzana ipapo ndopakazongotisvipirawo mati saka indakazitanga kutopopotawo futi ndasvipirwa mati ndati ako muchembere kwendaita sei mundisvipira mati ndopakazoyo attitude avakutorawo futi mavideos saka ndakatozofonerwa nevamwe wangu kumba sinzi ashamatera paFacebook watotrenda chichi ndikati ano ini ndachojamuka nenyaya kuti ndasvipirwa mati ende mati chinhu chisiri right chinhu chisiri bo saka tiziva kuti mati airevei saka mukufamba kwezvakaitiko ichocho nekufamba kwenguva ini ndakazobva pakoti paipai ndandatoariti nezvakaitika izvo saka ndazobva pakoti ipapo ndakazofonerwawo nemwe mupurisa achiti amai vasungwa nemhaka yezvavaita pakoti. Alright, so takanzwa chinzi makasvipirwa muri vairi mumwe wachona ndiani zvakare akasvipirwa? Mumwe wangu ndiwe pamaraini tinongofambidzana mufesi wepamaraini anonzi Misha wachona akasvipirwa ndiye akazotanga kupopotedzana navo zvokukakavadzana zvokutodazvo kuti hanzvadzi yacho yakatouyawo futi hanzvadzi yaMatsotsi yacho inonzi Alice yacho yakabva yatouyawo futi ipapo yatanga kutopopota saka ina handanga kutomutsurawo sevanhu vandoziva kuti ano guys tiri vanhu vamwe chete arifanira kudaro ini ndobva atondaiwa iwo handisi kunetsana newe ndiri kunetsana nemukomana uyu bcause uyu naye titori nemapersonals edu saka ina handinomboziva kuti ndo kwazvichazosvika kuti pachazosungwa even muchembere bcause muchembere ndevedu wepamaraini tichitovaonawo katotoonawo saamai ndeamai vepamaraini pedu
Tanzwawo zvakare kuti pane vanhu vari kukupai mathreats. Mungataure kuti vanhu ava mathreats avari kupa ndeye kuti chii? Unongoziva kumaraini vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Vamwe vari kungotaura kuti muchafira mahara, vamwe vari kutaura kuti but nyaya ingoripo ndeyekuti justice inofanira kungosevha no matter kuti unobuda mumba mari, ndozvinofanira kungoitawo mutemo. Saka kana zvezvekuti mathreats maybe pamwe vanhu vanogona kuuya in spirit but not physical, because physical inini ukandiringa physically besides ndicharetaliata ukandikwadza ndingoendawo kumapurisa futi. Saka zviri panhu two. Mathreats ari kungotaurwa ndeye in spirit yekuti mhene yenyu muchaona zvakati nezvakati mateya munoziva zvinoreve here, but chandingoziva ndechoti vanhu ndavamwari, tese takasikwa naMwari. Ukatoona ndatonzi ndafa nhasi kana ndichingobva panapa unenge yatongo nguva yangu, Mwari vanenge vati ndo pauchafira ipapo. Hapana anoziva zuva rekufa, dai taiziva zuva rekufa dai tichigara tiri magood books naMwari, but inyaya kuti chinhu chisingazivikanwi nemunhu wese. Munhu wese chero zvakangonzi nhasi ndaurayiwa in spirit yacho, iye munhu wacho achangofawo, asi nguva ndo dzinenge dzangosiyana, but everyone achangoendawo panzira imwe chete yerufu. Tiri kunzwa kuti ana Blamatsotsi ava nechikwata chavo, havana here zvimwe zvavari kukutiretinewo zvakare shamwari dzacho? Kwete kuti direct, vanenge vachitoita indirectly vachitoudza vamwe, then shamwari dzavo dzinochitamba neyo ndodzinongoti asha ameni hako ugarawo wakangwarirawo paunofamba uchiziya, because vanhu vari kutotaura nezvako vakawanda, even timu rinotamba nemukomana. But inini manje zvinoitika kwandiri ndezvekuti inini munhu akangouyawo physically asingotangira ipapo. Saka zvandikurirawo but inini hangu ndakazvimirira pauzima, inini mahaya handina chandikumbocha, because hazvinakidza kuti musha indakazvarirwa muSt Mary's paSt Mary's clinic apo ndo pandakazvarirwa nekukurira muSt Mary's. Ndozoti nhasi ndakutya kufamba muSt Mary's munyika iri free kudai so, yokuti munhu hauna kana nguva yaunoti ndikafamba na11 ndogona kubatwa ngunzu. But zvazvakuitika manje pamaraini pedu kuti vanhu nemasikati mwana chaiye akatumwa kutenga chingwa taingonzwa, because vanhu vaiva vachimitsvaga. Ini ndiri munhu anombobatsira vanhu pamaraini inyaya dzakaita sange idzodzidzi, because ndanga ndakambovhura inonzi neboard watch committee yakazorwiswawo neshamwari dzemaraini vachingoti pamwe tikuita zvinhu chisizvo, but taitomisa umbavha neutsotsi, ende zvakatombomira zvoti kana mukasvika paSt Mary's police station vanototi rekomenda, vanototaura kuti Malenzo netimu yake vaimhanyisa chinhu. But inyati vanhu vakaona chinhu chakanaka, kune vamwe vanobva vaona zvatodhakwa kusaidi kwavo, saka changorwiswa chinhu ichocho. Then inini ndaona kuti ndakuwana mathreats akawanda, vamwe vangu havangaupa mathreats, imi madozvita mapurisa chii, vandangoti since muri kupa mathreats but asiri kuuya direct kwandiri, saka ngatingoite sei, ngatingomirei. Zvoti mapurisa ekuSt Mary's police akatombobvunza kuti koma akumira here, tachikontinyeni kati vanhu vacho vakutya nenyaya idzodzidzi dzoti munhu anorobwa masikati, daylight robbery, munhu anobutsirwa banga, ende munhu akutorera mari hatize andofamba kuona manje. Ore takatarisa mushure mekunge nezuro kukoti, hapana here hanzvadzi kana dzingava veukama vakataurawo zvekuti vaikuteretenai? Vaingotaura nyaya iyoyo yekuti mvura ichanaya, mashoko yazvisho akataurwa yekuti mvura ichanaya, tikatonzi haurityi. Inini hangu panyaya dzekuti haurityira ndakatokasika ndafona kumba kuti bikai nhasi ndaita sei ndikasike kudya, because ndapromiswa kunzi haurityi kuno, ende zveshuwa ndakatodya sadza rangu nechikeni. Saka nhasi ndiri mupenyu ndototenda Mwari kuti Mwari akati no, nesu rasizwa rako. Saka kuti hauridye kwavaitaura uku kutaura kuti vanga vatotitasira vakuuraye? Ndozvatachitaura zvokuti in spirit zvaiva zvatachitaura zvokuti munhu anogona kusakuvinga physically but maybe spiritually. Saka maybe pamwe vaitaura kuti in spirit munhu anogona kungouya, but inini hangu nhasi ndatoshanda zvakanaka. Inini ndoshanda hangu night shift, ndatoshanda hangu basa rangu zvakanaka, handina kana chandambowana kana kuti kana kufona kumba kunzwa kuti pane kana chichaitika, hapana. Saka ndongotenda Mwari hangu kuti Mwari kana achiona zvinhu zvakanaka zvatiri kuita zvakanaka, aiwa anotichengeta, but kana zviri zvakaipa tinozongoona nekuparira kwedu. Because even wana makomenti shamwari dzedu dzatoti shamwari dzedu dziri kutotaura bed kuti maisafanira kudaro, maisafanira kusungisa munhu, but inani sini ndakasungisa munhu. Mapurisa ndo akauya kuzotora munhu mushure mekunge abaya munhu nebanga pamaraini. Saka inini handingamboti ndakasungisa munhu. Isusu takazongoenda tichidongononzwa nyaya yekoti kuti nyaya yacho yemunhu abayiwa zvikufamba sei, ndo pakazotangira nyaya kunzi mawiri ekoti manzinani muekoti. But inini chandoziva nje kuti makotsi edu emuZimbabwe unenge uda kuti unoteererawo nyaya yekuti roiwo mangwana unogona kupindawo munyato dzakadaro, saka unogona kukasika kuzvidzora kuti ndikaona ndakuda kudenda nevanhu kusvika pakadai so, iyi nyaya inondipinza mucheni. Saka koti ndewo udzidziswa futi, hakusi kungoti twenda unoroverera vanhu. Ichokwadi. So koti yapera vanhu vaifira sei? Takaona zveshuwa kuti koti yenge yangazara
kunyanya nevanhu veSt Mary's. Taiona vanhu vachisekerera vachibuda mukoti. Kufunga kwenyu maiti pfungwa dzevanhu dziri kuti vanhu vaitosekerera vaive ndo vamwe vemavhictims vaitotya kuti maraini hamuchagariki. Kutori nevanhu vanotopfuura 4-5 vanotoziva vakabuda pamaraini pedu nemhaka yekuti vaitya ende one akamboitwawo rafu nemukomana. Saka vamwe vakatotama, but manje isusu hatingatami ka munhu matakazvarirwa. Tine dzimba kuno kuSt Mary's, tinotogarawo mudzimba dzedu. Saka handingakwanisi kuti inini ndosumudza imba yangu ndonogara kusengeza 5 kana kuenda kubudiriro nekuti ndenge ndichitya. Tinofanira kungoti vemutemo wotibatsira sange zvavakaita izvi. Tinotozvitenda kuti vakazobata mukomana angaita se anganetsa pamaraini. Asi nyaya inenge iripo ndeyekuti panofanira kutongwawo zvakanaka kuitira kuti nyaya dzinyatsoonekwa. Kozi nyaya yekuti mukomana aingoti 2 days adzoka 3 days adzoka, izvo ndozvoti kana vanhu vakatadzirwa vaiva vanga kusanomangara because vanga kutoti anongodzoka futongotangidza paakasiyira paipo. Saka mutemo wangoita kuti zvinhu zvitongwe sezvazviri so that tinowana peace. Ende kana munhu akamboendawo kujeri hakusi kuti munhu anobva adzoka ari mhondi zvachose. Kune vakatoendawo kujeri, vamwe vakatodzoka vari former, vamwe vatomapasta. Alright, tanzwa zvakare kuti nhasi kune koti yaamai vakasvikira imimi nemumwe wenyu. Iri kuitwa nguva ikoti? Koti itanziri kuitwa na11 ndo manzwiro ataita kuti koti itwa na11 because anga chitofonerwa kunzi uyai kune koti. Alright. Tanzwa kuti kune mavictims akati wandei mumaraini memukomana munogara matsotsi. Kochinangwa chavari kumuprotecta nekusada kutaura mbavha hwaari kuita, kufunga kwenyu chingava chi? Haisi nyaya yekuti vari kumuprotecta, vazhinji vachona vari vulnerable, havana vanhu vanokwanisa kuvamiririra ende vanenge vakatyisidzirwawo nyaya idzodzo kuti akanetsa vanhu pane vanongomirirawo even kana vekumba vanomirira. Saka zvaizvokuti anzi vanhu vari kumuprotecta havasi kumuprotecta, vamwe vari kutotya. Kutori nevamwe vakatoitirwa zvavakaitirwa pamaraini but hatizokwanisa kutora nemazita nokuti vamwe vari kutya victimization iyoyi. Havazokwanisa kubuda pachena kuti ai ndakanzi so but vamwe vacho vakangosiya nevana achitaura kuti pana akazongotama atona kuti panapa nini zvehondo asi zvangu. Toti masikati akanaka. Mwanakomana uyu anonzi Alois, zita nemudimuri vanonzi Blamatsotsi. Munhu wakangokura ari mazviri mune zvechitsotsi. Akatanga kuba ine 8 years. Kubva mu8 years haana kumira kusvika gore ra2019 aingoti akaona munhu une foni anoti mpo foni, ukaramba anobaya roko rine foni iro. Saka anokubaya roko rine foni unobva wadonedza pasi, ubva atora foni, ubva atongotora bango totanga kumara pasi. Saka iwo semunhu anenge achichita upenyu hwake hauzomira izvo, unongozomusiya achienda nefoni. Adaro akazoenda kuSouth Africa kwakanodzidza kusoro kuti munhu anotanga atobayiwa nebako ndakupe zvinhu. Saka akadzoka amuka pane zvimwe vanhu vomusha vandomutya. Wese anoparwa mhosva nemukomana uyu anokwanisa kuenda kumapurisa kunovhura ripoti, but kana yakunzi vamusuwo wedare mukomana uyu ane vamwe vake vanozofamba vachityisidzira vanhu kuti anenge angoenda kudare redzimhosva. Munhu akangoenda kujeri akasangodzoka tichapedza nepo. Saka mumusha umu hamuna kumira musha, vanhu vese vanotosva kana kuya zotaura pano pandira pazhinji vachaatombodine zvazvo. Vanhu vane mufaro wakanyanya nekuti pari zvino unokwanisa kutombotuma mwana wako kana kuenda kumashops kunotsvaka even kana kutomba kuti ndinotenga gasi andofamba akabata ifoni nenyaya yekuti mwanakomana yanga anetsa. Dare redzimhosva rakapinda kuma12 achibva azoonekwa kunzi munhu uyu kuti abude vagari vanenge vari panguva yakaoma. Saka dare mukomana uyu akapinda achikumbira chibatiso chokuti atungwa achibva kunze, but dare rakazomuti adzoke na2:15. Saka paakazodzoka na2:15 ndezvekuti dare rakazokomutsanangura kati iwo nyaya dzisi dzakungotaura kubvuma tokabayimbwa emapurisa ekafa uye nedzimwe nyaya dziri kuferefetwa. Saka dare raona rakakodzera kuti unogara kupi kunochengetwa dzimwe mbavha kana kuti mhubu dzisingadiwo musha, dzisingadi kugarisana navamwe zvakanaka. But iye akafila sei? Akaratidzawo kurwadziwa here kana kuti munhu uye kutoti itori mbavha yekuti ajaira jere yekuti andoziva kuti aiwa hapana uyo zvekuti zvinombomurwadza kana kuti haana hapana chinombomurwadza. Even kana oda kupikisa apa akanzi aende kuremand haana kana kutombopikisa zvakataura nemutongo yematare dzimhosva. Nyaya dzekuzonofira mumatare dzimhosva nekuti munhu paanosungwa paanoendeswa kuremand paanozenga akuitwa maruchini achidzoka kuremand achiuya kukoti matare dzimhosva havasi kukwanisa kuudza vamhan'ari kana mapurisa anenge achiferefeta nyaya idzi kuti munhu wenyu akuenda panze. Saka ndo imwe nyaya tiri kuchema nayo kuti dai matare dzimhosva vanyatsoona kuti
vaite basa ravo mune zvakanaka, nekuti munhu kana asungwa, munhu kana akasungwa tete tichitarisira isusu kuti mumangari anofanira kudaidzwa kuti oziva kuti musungwa wake ari kufamba zvakaita sei. Mukomana aicheka kutaura unyimwa nekuti aita akakubaya waitoenda kunosunga, akatokubaya unotoenda kunosunga kuchipatara. Tanzwa zvakare kuti vakomana vakasvikirwa nezuro naamai vemukomana vari kupiwa mathreats zvichisanganisirwa zvakare naamai ava vakachekwawo nezuro. Tiri kukoti vakatotaura kuti vari kupiwa mathreats nehanzvadzi yemukomana uyu. Mashoko amungade kuvapo ndeapi takatarisa kuti nyaya idzi dzinozovashatira mangwana? Chenjedzo yandinotongopa hama dziri muparo wemhosva ndedzekuti dai vari vamwe sevanhu vanogara munharaunda dai vavaka upenyu hwakanaka nevagari, nenyaya yekuti mwanakomana wavo ari kupara mhosva. Ende chimwe chinorwadza ndechekuti mwana waani anoda kubayiwa nebanga nemwana womwe munhu ungoramba wakanyarara. Iye zvino tinoona madharedzi mhosva vakarwadziwa kuti mwana wangu akuda kuenda kuchiri, ko vari kubayiwa nemapanga, vari kubvutirwa zvinhu zvavo, vari kubvutirwa zvavanenge vashanda, vanochema kunani. Takanzwa kuti pane macases mamwe 3 atori pending. Zvinotoratidza kuti mukomana uyu itori tsika yake dzimwe dzisati dzatongwa naika. Kudare zvakataura kuti kune dzimwe nyaya dzinokwana kuita 3 dzichiriko, asi sekuziva kwatinoita mwanakomana anotori nemadhokisi anosvika 15 18 haina, asi ari mudare redzimhosva iye zvino ndeyekuti kune matatu. Saka zvaari matatu iwayo, chakandishamisa ndechekuti pakabatwa mukomana uyu tatine tarisiro yekuti iyo mapurisa vanoferefeta nyaya vaifanira kuti vachiunganidza umbowo hwese hwavanawo vochidaidza vanhu vese vakamangana kuti munhu wenyu asungwa. Asi vamwe vanhu vazhinji vacho kuramba kuenda mumatare dzimhosva nekuti vanoziva mabasa ake. Saka imwe nyaya hatizopa mapurisa dzimhosva yekuti hanzi vazotadza basa vadii. Mapurisa anenge achiita basa ravo, but vabatwa vabayiwa vachevayo havazoenda kumatare dzimhosva. Saka pakudoka kwezuva tinokurudzira kuti dai vanhu vanonoisa ripoti, kana wagara waisa ripoti wotoziva kuti uchafamba. Kana waona kuti hakukwanisi kuzoendera matare dzimhosva usanovhura hatinoti madhoketsi ayo, nekuti unongochipedzera mapurisa nguva yekuti anoenda nemunhu kumatare dzimhosva iwo hauchawanikwa uyu. Saka kugara wangoti inini handikwanise ndinotya, wogara wagara kumba kwako zvitori nani. So takatarisa itori mhosva kusvikira munhu kana kutotuka munhu kuti tseke chaiko itori mhosva. Amai ava vakanzi chii? Tikuziva zvikuru kuti vari mumaoko memapurisa kutaura kunhu. Saka chiri kudiwa chii? Vachaenda kukoti here kana kuti pane mari dzichangobhadharwa dzefaini? Ndatokumba ndakazofonerwa zvikanzi mbuya vaya vazosungwa vari mukati. Saka ndakazokwanisa kungoendawo kumapurisa ndikanoona varipo zvichikwadi. Saka ndasvika takasvikaona officer charge anoende mukuru wepapolice station ipapo akatongondiudzawo akati mavenyu ava vasungwa nenyaya dzakataura zvasvipira vanhu vairi, asi zvasvipira vanhu vairi mumwe chete vanofanira kuba kubhadhara mari inoita $30 pamunhu mumwe chete, wechi2 $30, saka pavanhu vairi kudiwa $60. Yes, pari zvino ndimire nasisi vaAlois Luciano uyo anozikanwa nezita rake remadunhirwa rekuti Blamatsotsi. Mama, mungataurawo ukama hwenyu nemukomana uyu kuti wakamira sei? Ndingati Alois ndo last born mumba medu, takanga tiri 9 sofa tasarwa tiri 4, ndiye mukomana mudiki, ndiye mukomana wekupedzisira. Saka nyaya iri kutaurwa nevanhu kunyepa hazvisiri izvo, kuti anochinja kuti aimbwa, anotyisa, anobaya vanhu. Isusu patakatanga kushedza kansela tenda kutaura nawo kuti Alois addicted nemutoriro. Tikukumbira kuti batsire munhu tiendese kurehab. But tisati nakuziva kuti kansela atotsvaga mapurisa, atonganza mapurisa pamba pakashikoridzwa pfuta. 2 shots. Muri kuridza pfuti yeye zvikanzi ari kunzi atanga kuti ahondo, vakatomuwana akatogara, ndipo vakasvika bva vamubata bva vaenda naye. Saka nyaya dzese dziri kutaura dzizhinji dzacho ndedzekunyepa, hazvisiri izvo zvokuti Alois anozvonga achityisa rodhi, haataurike naye, haagarike naye. Ndine hanzvadzi yake ainzi ndakamhanyiswa kubhawa, ndiende kubhawa ine handabhawara ndinoenda, ende asati ambondimhanyisa nebanga because ini ndini munhu waanonzwisisa. Kumuti Alois siya zvauri kuita, kana asati aputa anenge atori normal, asi saka singaputa mutoriro hatichatowirirani. Nyaya iri pana Alois ndeyekuti Alois addicted nemutoriro. Kutongokumbira kuti Alois chatiri kumbira ndechekuti aende anodrenwa, addicted zvakanyanyisa, asi violent zvamataurwa zviri kuita. Habaye munhu, haite semunhu akatobaya. Vakanga vanetsana kumagame avo, akaita musikana wemutoriwo wemutorirowo, hamenuka wakanetsana kumadhira avo vakanga vari, ndipo vakabudisirana mapanga bva vabayana. But mataurwa zviri kuti haasiriwo. Alois asi violent ende anaatombokura akadaro. Zvakazongotanga ndifunga pane almost 2 years left abva kuSouth Africa, ndipo akatanga kuya achiputa madrugs. Paakaputa, ndichitomubvunza drug rawaiputa ronzi chii, achinda ishandisa ronzi nyawo pero iro
rinobayiwa patsinga. Saka so that iye alwisika haasi munhu wekuti akasangana nemunhu murodhi angari kawadhi haangasinganetsani nevanhu but kana adhakwa angasinganzwisisi ndonyaya inge chingoripo. Kuona nyaya yazomuisa mudare zuva ranhasi inyaya yekuti akacheka vamwe amai nenokuti ichi chakaitika. Mungatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti munhu yakachekwa ndiye musikana wacho wandiri kutaura vakanga vari vese kumutoriro vatadza kuwirirana pavaiputa dombo ravo vavachekana. Saka munhu uyu kuzoti azoenda kunomhan'ara akanga atotsvagwa nakansela vatoona kuti ndozvaitika mbva vatsvaga mbva vabhadhara munhu kuti uenda unotono atenda koti Alwis aende. Ndonyaya yakangoitika ende vazhinji vacho vanga vakatenda koti vakabhadharwa vese hapana asina kubhadharwa vamwe vacho vatotiza vanga vachitongoriwa pano pakoti. Alright, okay, wo vakabhadharwa. Mungataurirawo mhuri yeZimbabwe kuti wamungafungire kuti abhadhara vanhu ava. Vanhu vari kufamba nakansela anonzi George Shatanga ndiye ari kufamba navo. Kansela ndiye involved pane zvese because instead of agadzise nharaunda ataure kuti tiri kutaura kuti mutoriro wanetsa munhu ndomutakura toenda naye kupi aenda anodrenwa ari addicted zvakanyanya iye ari kukonzesa confusion. Tanzwa zvakare kuti Makuseni pane kunetsana kwamboitika here ameno pakati pamama nevamwe vakomana vainge vauya kudare. Mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe kuti chanyatsoitika mangwanani chii? Vakomana zveshuwa vakomana vatonetsana namama because vakomana ndio vari kunomira vakaenda kuinterview nezure here kusiye inda ndisipo vachinomirira kunoroverera Alwis kunzi handi afanira kunge achigara panze ngagare mukati nokuti mhondi but chikundinetsa ndechekuti munhu wacho akambobayiwa naye madhoketi isataurwamo handa munhu wandakamboona iwe. Vanhu vacho vakabayiwa vacho ndangoona one vakabayiwa vacho naye vacho ndivapi ende pari kutoti ndakabayirwa mota yangu matai zvaneti kuendeza goba bongo vasati vashaya ende papa nemuzukuru akanonzi Ngosana akanga aripo vakabayiwa matai aya sei kwazouya Alwis tete adi kutora muzukuru akanonzi Ngosana abudawo. Saka tichitarisa nyaya iyi munoiona sei? Toti mukomana ari kunyeperwa here pane mhosva dzese dzaari kupomerwa idzi? Pane dzimwe dzacho dzese ndinodziramba handimurambiri hangu pane mamwe mashoko esanga achitaurika ndinomaramba. Alright, todzokera pachiitiko chaitika Makuseni. Tanzwa zvichinzi mama pari zvino vabatwa chavabatirwa chingava chii? Vabatirwa kuti hanzi vabvunzire anonzi Matthew Malenswe rekati nenadhani nezvozvatanga kushandisa zita rekuti chii kuvabvunza kuti kwemi mungabhadharo kuya kuzomirira kuti muroverere munhu asina chaakakutadzira akakutadzirei zvikanzi hatisi kumuda mucommunity because imhondi. Saka ndisizo kuti umhondi wacho wavari kutaura akauraya ani kana pane anenge akaurayiwa kana pane akabayiwa nemapanga vese vanofanira kunoatenda koti kuti tisu takabayiwa naAlwis voatenda koti toziva kuti vanhu ava vakakwadzwa naAlwis but ndangoona mukadzi one ndiwo wandaona munhu ende zveshuwa munhu yakabayiwa nezviro handisi kuzviramba. Vasungirwa nyaya yokuti vabvunzirei ende zveshuwa pavasungwa pacho ini ndandichitoripo vanga vachitirekwa ini handa kuziva kuti pandakanomira mapurisa kunosvikopa namama ndatombonzi nakansela sunzei mama vabve pano takurai mama vaende kumba. Saka ndinoona kunge angada kuti vasungwe vari kumba kuti zvigonyadzisa laini rese kuti vazosungwa mwana wavasungwa ivo amai vacho vasungwa. Saka ndozvandaona ndozvaanga achida kuita imva ndati mama havana kwavari kuenda kana vachisungwa vachasungirwa pano pakoti vaongosvika pano pakoti bva vatakurwa bva vaendwa navo police station FCA. Vachitaura kuti mama vasvipira vakomana ava ndokusaka vazoita police report. Munotiwo nemashoko aya? Ini pavasvipira ina ndinakuvaona ndiri kunyepa because ini ndachitaura ndiri kusaidi mama ndivangu vari pamberi pangu handakuona kuti vasvipire kana kuti havana because ndachitotaura ndichitoenda kwandachitoendawo. Pane vatauri vakambotaurawo zvakare kuti polisi yakambouya pamba hanzi mukomana akanokerwa here yobva azochinja kuita imbwa. Mungataurawo mhuri yeZimbabwe kuti hanzi yakabuda iri imbwa? Kunyeperwa nyaya yakaitika ndekuti takambonetsa nekumashuropa akatanga kunyatsoziva kuti munhu akuputa mutoriro akauya akabaya imbwa yemapurisa kwatoti akachinja kuita imbwa haana kuchinja kuita imbwa kunyepa anochinja anei ezviitika kuti handi munoona paanorara mugona kunzwa tsitsi pane zvese zvachitaura kuti akazinga achizvoigira mama chikafa anozinga achinorobha achivaigira mari mukaona pavanogara mbuya eva munogona kunzwa tsitsi mukaona paanorara mukomana nemugona kunzwa tsitsi muchitaura kuti nemataurwa zviri kuti anoita mari nepaanorara negumbezera anofunga zvinoenderana here. So takatarisa chiitiko chekuurayiwa kwakaitwa imba yemapurisa makanga muripo here? Aiwa imba yemapurisa haina kuurayiwa yakangobayiwa pazvazonzi ngaende inorapiswa kudidi paatotongwa nyaya yacho bva yatopera abva tonopika bva yapera nyaya yake. Alright, ndiri kuona mukoti tiri mukoti pataurwa mamwe makesis ari pending anosvika iwo 3. Mungaziva kuti ndedzipi dzimwe nyaya dzaari kupomerwa dzataurwa idzi? Ini pane dzataurwa nyaya idzi handina nyaya indoziva ini ndingataura zvekunyepa. So hanzi achadzoka mudare zvakare musuvi? Hanzi ari kudzoka musi wa30. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakadai kuteerera chiita so zvakare nyaya dzemadrugs angava? Ini mashoko angu andotaura ekupedzisira ndeyekuti one vanhu kana makagara munharaunda musamakane musataure mashoko asiriwo kuvanhu ende mashoko ari kuitika ese aya mazhinji acho ndiye kunyepa haachinji kuita imbwa haana kana munhu waari grid naye zvokuti tingati paakafamba murodhi ari kunobaya munhu haana munhu haana unhu ihwohwo infact
but nyaya ingoripo ndeyekuti kumakana kwatakangoita munzvimbo kwekuti anzi akambobudisirwe nefree bail paanga akasungwa ndo nyaya payakatotangira. Saka tikuziva kuti vada kuti araramire kupi. Hatisi kuramba atora addicted nemutoriro zvakanyanya ende handitozivi ndotaura ndikuti chii. Isu nyaya iripo ndetoda kuti munhu ayewo aitha kuti agone kuenda kurehab here ambonotrainwa. Tikukumbira kuti aendeswe kurehab ndo nyaya ingoripo. Zvese zvavari kutaura zvakataurwa nezuro nokuziva ndini sisi vacho handiende kuBhaweni handamboga ndambomhanyisawo nebanga naye handina kana wandira ndakambonetsana naye. Alright, tanzwa mamwe mashoko zvakare achitaura kuti mukomana hanzi anobikirwa doro here rekuti aite mabasa ake ekuropa. Mungatsanangura muri yeZimbabwe kuti pane here doro ramunobika kumba kwedu since kusati kwangobikwa doro ka1 mama wangu achibikirwa doro mama wangu ane mudzimu inini 1 funga pane 20 days baba wasati vashaya ndifunge izvi zvinakuta kuti 25 years baba wangu wasati vashaya ubva zvakashaya baba mama vanambozobikirwa doro ende aibikirwa doro muchimbava chinopembedzwa nedoro ndo matsananguriro ari kuitwa navatauri chinopembedzwa nedoro zvekwano zvekutaura zvekunyepa kuti vawane mari vataure mashoko asiri kuda kuzvitange ndo vakatonaka munyika mese patikana kana kuvhura namapages ivo vacho vanhu vacho vanenge vari right vari right iye asimbafere vese vaitaura vanga vari kuuyi vese hapana mbava simbavha vese vakaenda kwachido dzechatsimbafere but hatigone kutaura because isati tine nazvo but chandangorwadzwa necho ndezvekuti havanyepere munhu achisungirira munhu nyaya isiriyo. Munhu kana akanganisa ngatongwe nemhosva yake ende kutobaya munhu zvechokwadi akambaya handisi kuzviramba but matauriro avari kuita ese nyaya dzavari kubudisa pasocial media ndedzekunyepa. Tanzwa zvakare kuti hanzi pavakomana vauya makuseni vanzi vazoripotera mama hanzi pane mathreats here avapuhwa ekuti hanzi muchazoona muchafa. Kunyeperwa uku kuna munhu ambonzwa ari kunyeperwa inyaya yekuti vanhu vari kutsvaga nyaya dzatangwa bvunzwa saka imi munouya kunokoti kuzomirira Alwisi nekuda kwemari nekuda kwekuti mapuhwa mari ndo zvazvinoitwa. Kana makangovenga munhu ukaingotaura kuti makavenga munhu ende nezuro wacho vari kusiya polisi azotoudzwa nevanhu kuti akati kana pane munhu ane mari yechikafu ngatingotenga chikafu timisire mushonga makonzo angofa munhu asiri hama yenyu. How do you feel kana muri mimi kuti nyango katonzi munhu anotadza zvinengei ndo zvazvinoitwa here. Munhu anofanira kutongwa nemhosva yake hatisi kuramba kuti anobaya kana kuti anoita zvino but kana akakanganisa kana asina kukanganisa haana kukanganisa ende vanhu vasataure zvisirizvo. Yes, mushure meongororo netsvakiridzo tataura nevakati wandei including makanselors nevamwewo vehukama vataura including mamwe eyewitnesses vakatoona zvakare aichikuvadza vanhu semaitiro anoita. Vataura vakati no mukomana uyu akasike kutanga akatombouraya imbwa yepolisi zvakare akatombobira munhu manheru at around 11 p.m. akamubira $85. Munhu uye ari kutorarama nemacases iwaya ekurobha mamwe macho maattempted murder zvinhu zvinorwadza zvimuri yeZimbabwe. Saka tinoti muuyo musubscribe zvakare mouyawo mucomment section but please don't forget to like, share and subscribe to Hot Simpson so that whenever we post latest news automatically we'll be updated. See you next time.